Kwaiwai mabuja tauya anodzanyasi nhau zuva rochiguminoina mwedzi uno waKubvumbi. Tiri kutanda nokurangaridzanapo kare kuti wanonyoresa zvitupa pabodzipo nomapepa okuzvahwa wari kugumisira papuraimari yopachibeta nopapuraimari yopamakora nopapuraimari yopamatedza zuva ramangwana. Kubva muso mugowera wanenge watochinja pane zvimwe tichagokunyepai pawanenge wari. Pokare wari kunyoresa kuvhota wari papuraimari yoparikonde nopapuraimari yopamavhurazi nopapuraimari yopashinga kokupedzisira zuva ramangwana. Pokare tiite bau tiite zvinhu zviite zvakanaka. Zviri munhau dzanyasi Chamisa wagonyora tsamba wachinyorera vanhu vese kuti wagoerenge zvavari kufunga kuti ndo zvinhu zvinotekaidza nyika kuenda mberi. Haidi waita kuita kubisa mhute yese kupedza wachibva wasiya vanhu vakunyatsa kuona zvisvinu kureketa kuno wagotiwo chinhu chikuru chiri kufanira kuti chiitike kureketa pabodzipo nokuonesana zvinhu zvinofanira kuchinjiwa maererano nesarudzo dzedu. Wari kuda kuti zvinhu zviitike, wari kutiwo kureketa kwega katombo kanyai kangangoitika ndokokuti kuchinjiwe kuita sarudzo dziite zviri nani hwii kuti waite hurumende yobatanidzwa. Haidi watiwo chakachinjidza ndo chakatanga zvokutoti ipapa wanhu wari kufanira kuti wanhadzirire kuzoisa wanhu wavo wavanoda nowanoziva muzvigaro zvokuti wapinde mukukwikwidza sarudzo gore rinouya. Haidi wazhinji waita kuhwewa rute ipapa wagotoreketa wakati bato ravo rinobvumira kurambidza wanhu kupinda kuita nhengo dzobato, asi kupinda kuenda koita kusarudziwa kuti uite kupinda kuparamende kana kukanzuru, aiwa unotoda kuti upinziwe newanhu womunyika. Aiwa ticharamba tichiringa kuona kuti zvinenge zviitikaira sei. Kwaiya gonzi Peter munyanduri wobato rinonzi NIMF kwaiya akadzingiwa kuPoland kwawanga ari nonyaya yokureketa mapwapwa. Kwaiya agoreketa achibvunza kuti zvinhu zviri kureketiwa zvokuti sarudzo dzakabirirwa zvakaita sei, nokutoti ipapa kwaiya wabva watomutorera nomotika yawanga wamupayo. Haidi kundo kuti kureketa kuti ng'ombe yekuronzewa unokama wakandoringanzira kuti peno waridzwayo wachandouya wachiitora chero nguva. Mudare reparamende Daniel Molokera kwaye agoda kuti waMunangagwa wabisiwe pakuita ndiwo mutungamiri wezvikoro zvese zvofundo yepamusoro zvomunyika, asi bato roZANU-PF kwaira zviramba. Haidi zvakaita kuoma toita kusaya kuti kohoko naye warume wachiita kuita kuwanzira murume uyu basa kudari. Iwo Mnangagwa nyasi kwaiye wangu ari kuparura imwe fekitari inoita zvinhu zvokutoti zvinhu zviite zviri nani kune vanounga goridhe. Kwai inonzi pachirungu oxidation plant inenge ichiingidzira kuti wanhu waboye goridhe riri nani. Haidi ticharamba tichiringa kuti zvichaita chere kuti goridhe romunyika riingidzire mari inoboyeka munyika. Kwai kuno mumwe komishina wamapurisa gonzi Makodza Erasmus kwai agonzi aribe mhosva mudare wedzimhosva nonyaya yakaendesiwako achinzi akagosenzesa hofisi yache zvisiri pamutemo. Kwai agoita kuti mudzimai waaidana naye agopuwe purazi romapurisa, asi kwazobatika kuti kwai iye anga aripo pavanhu wakaita kuti zviitike izvi. Haidi pakaita kunyangariwa chaipo. Unotoramba uchindoona kuti wese hawo paribe anobatiwa nomhosva inoramba ichindotsvedza kunge muramba. Heno mabi angu kuno vamwe vatsano vanhu makore 30 vanogara kumarondera wakasungiwa kuti kwai wagobhinya nokuuraya vanamai nevanhukadzi vanosvika 23 wariwo matunhu 3 omunyika. Zvakatoita kuoma ipapa kwai nyaya yavo yatanda nyasi kuenda kudare redzimhosva. Tagoringira kuti tione kuti wachazvipedza sei izvozvi, tikundoimba kuti wachabatiwa nomhosva wareke kugotakanihwa. Mumiri weZimbabwe muSouth Africa arambidziwa kureketa nevanhu paanga aenda achida kureketa parufu panyahwa
yaElia Elvis Nyati. Ipapa nyakwai yaitiwa kuHillbrow Nyasi yaita kuti zvimuvhiringidze akasvika apa kutobvapo chiporipocho. Ipapawo tiri kutendawo Doves kwai ndiwo wagotiwo wari kugotekaedza mutumbiyo kusvikira waikiwa kubulawayo. Toramba tichivatenda naizvozvo. Zviri kufadza nyasi kutoti wanoimbawo munyika wakadai sana Wingi D, Areki Macheso, Selma Mtukudzi, Baba Harare, Mambo Duterere nevamwe Nana Knox wariko kuBritainko kwasvika nyasi. Uyu ipapa kubva mangwana kunenge kuine mitambo yakasiyana-siyana inenge ichiitiwa yavari kuenda ikweyo kuita kuti waimbe wachinakidza vanhu. Aidi wazvawo wari kuBritainko watomirira kuti waite kunakidziwa chaiko. Ticharamba tiri kunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Munyaya yekuhwadza vamwe kwai bhangi roStandard Chartered raakubuda munyika medu mumashure memakore anosvika 130 chaiwo riri muno. Ipapa zviri kutohwadza kuti riribowo kunyepa vanhu varo vano mari mubhangimo kuti ndo zvaakuitika. Asi kwai Zimbabwe basi baya iri kubudawo pakare muTanzania, kuAngola, kuCameroon, kuGambia, kuJordan pamodzi nokuSierra Leone. Ticharamba takaringa kuti zvichapera muchechere. Ipapo vaakutotengesa bhangiri vano mari zvavo aiwa endai kotenga. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai kuno muZimbabwe asungiwa muSouth Africa munzvimbo yeHillbrow Nyasi akabatiwa aino zvinhu zvakawanda-wanda zvinosanganisira zvitupa, mapasipoti, marezinesi nezvimwe zvakawanda-wanda zvisiri pamutemo. Aidi pakaita kunyangariwa chaiko. Tiri kundoona kutoti iyeyu aiwa watomugwama akutoita kupfanyiwa chaiko, kusungiwa kubva aisiwa mujere hwi kubuditsiwa ipapa. Britain yagoita dhiri noRwanda kuti ichawapa mari inoita mapondo 120 chaiwo, 120 million pounds. Kwai izvi zvari kupuhwa mari kuti ndiwo wagotambire vanhu vanenge vaenda kopotera Britainko wachiuya kuRwanda wobva waisiwa ikweyo waregewo kubenhuka kuBritainko. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Vanhu vazhinji waona izvi zvisiri zvinhu zvakanaka, asi wokuRwanda wari kupembera nokutoti mari yawaboya wari kuteketa kuti ichabatsira kuti nyika yavo isimukire. Pakaita kunyangariwa chaipo. Elon Musk agoti ada kutenga kambani yeTwitter akagoisa mabhiriyoni anopfuura 40 omari yekuAmerica 40 billion kuti awatenge vanhu vese vari muTwitter mo. Aidi zvakaita kuoma paribo chawareketa kureketa kuno, asi zvipenho zvingangoita. Nyika dzoSweden noFinland kwai dzagoti dzada kupinda kubatana nonyika dzoNATO. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Iyo Russia yabva yatoreketa kutoti kana zvikandoitika izvozvi yaakutogara yaingidzira zvombo zvayo zvorudzi rwonyukiria zvokutoti paribe kana chisvinu. Pakaita kunyangariwa chaipo. Idi taakuenda kumagumo konyika kwakareketiwa naYesu kuya. Tiringa zedu dzomutambo, mutambo nhabvu kureketa kuno wari pazororo. Lyon yakadyiwa nozviri kwanya noWest Ham, Barca ikadyiwa nozviri kwanya noEintracht, Braga ikadyiwa nozviri kwanya noRangers, pamodzi noLeipzig ikadya zviri kwanya nokuAtalanta. Toramba tichitenda izvi tichiti zvedu kwanyasi tagumira pano. Muwe nepasika yakaropafadzwa nayawe. Tiboya nezuva ramangwana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.